particular kana uri X uya ndikupe formula usade kuita popular usina kana cellular ku NY ndini queen ene na matua vanoda kundisaiza vaona ndinyerere chero kapimimidza handiitenewe mbiri yatekeshera kuita sechirwere ndini ndinotonga queen saka bitch mira ndikuudze something one thing ndinogara ndiri clean ende futi ndine discipline 2018 yave 20 no hating hapana achanditorera samarisheni kavatofoira tinoisanganisa NY ndeyacho yese nechimhofu hapana achanditorera samarisheni kavatofoira tinoisanganisa NY neyacho yese nechimhofu musaite makwikwi nakwileta itayonoita ini ndoita yandoita muchakwita ende muchakwita aho ndovasikana vanofamba chinhuva ndekita bitch ahubike pandinobika snitch unotarisa zvandinoita upenyu ndizvo zvaunoita neyacho yese NY hapana achanditorera samarisheni kavatofoira tinoisanganisa NY neyacho yese nechimhofu hapana achanditorera samarisheni kavatofoira tinoisanganisa NY neyacho yese nechimhofu yanyu curriculum show me your particular kana uri X uya ndikupe formula usade kuita popular usina kana cellular ku NY ndini queen ene na matua vanoda kundisaiza vaona ndinyerere chero kapimimidza handiitenewe mbiri yatekeshera kuita sechirwere ndini ndinotonga queen saka bitch mira ndikuudze something one thing ndinogara ndiri clean ende futi ndine discipline 2018 yave 20 no hating hapana achanditorera samarisheni kavatofoira tinoisanganisa NY neyacho yese nechimhofu hapana achanditorera samarisheni kavatofoira tinoisanganisa NY neyacho yese nechimhofu musaite makwikwi nakwileta itayonoita ini ndoita yandoita muchakwita ende muchakwita aho ndovasikana vanofamba chinhuva ndekita bitch ahubike pandinobika snitch unotarisa zvandinoita upenyu ndizvo zvaunoita neyacho yese NY hapana achanditorera samarisheni kavatofoira tinoisanganisa NY neyacho yese nechimhofu hapana achanditorera samarisheni kavatofoira tinoisanganisa NY neyacho yese nechimhofu